Yo, wawan Zimbabwe, zviri sei? Mafans emangoma, muri sei? I hope I find you well. Ini zita rangu ndinonzi Deuro Shewe. Nezuro ndandiri kuStar FM, ndakabvunzwa nyaya dzandakabvunzwa. Little did I know kuti pane zvanhu zvatotaurikawo pane mamwe maposts. Saka ndakazosvika padeni nezuro manheru, ndabva ndaonawo nyaya dzakataurwa naMaloti paintaneti dzichiisawo zita rangu imomo. Bva ndarara. Pandisandarara ndakatofona kuna Hulengende, ndikamusimbisa hangu ndichiti aiwa, no, ari mufesi wangu pachedu. Iye akatotsanangurawo akati, "Ah, no, mufesi wangu, sorry, chichichichichi pazongodai dai dai, haisi pressure, maworks ibasa." But panyaya yaMaloti, I'll first point out matakeaways andakatorawo pandakazoteerera post yake. Pane zvinhu zvakataura zvine musoro. The first one, akadonongora business rerelationship yeaudio nevisual when it comes to music, and she put statistics on the ground are actually factually correct in terms of the influx of money in relation to whether it's the audio or the visual that pays. That was actually very smart. Well done. She spoke about artist manager relationships, how sometimes management could seep into creative process yaartist, zvinobva zvauraya artist. Well done. She spoke about releasing music. Well done. Ah, pataurwa ipapo, pabayiwa dede nemukanwa. Asi manje, as I said, iye haisi response, ndichatsurawo because pawazotaura manje zita rangu nemamwe mazita evanhu, for me personally watondituka, kutonditi pfutsaki. What have I done to you? What have I done to you? Excuse you, what have I done to you? Nothing. Chitown ndaisatozivawo nyaya dzari kuitika dzandatozodzidzawo ndichiona audio yenyu kuti o mune mahistory akadai akadai akadai, Hulengende nehanzvadzi yanhingirikini, of which I went padeni pamadedido inini ndikaenda kunomubata maoko. Ndinotonzwa nyaya dzekuti he was fed by musikana iyeye, achivhurirwa door abva mumangoma late nemusikana iyeye. Saka handizivi kuti life yemunhu haina kukosha zvekusvika pakuti nhingi rakafa nenhingi. Do you actually know, if you check your statistics muZimbabwe munomu, at least one out of every seven people, if I'm not wrong, is HIV positive? How do you expect them to feel uchitaura mashoko akadaro? Une pfungwa dzokufunga umwe munhu here? Ndakuchitsura manje semunhu mukuru. Indararama makore, hautona makore akawanda kudarika yangu. I've been around this earth longer than you. That's bad. Mind your mouth. Uri kutaura zvine musoro wani? Wadirei kuuraya chine musoro chauri kutaura nekubuditsa mashoko akasviba, kushaya kipa pamuromo? Safe your words. Hausati wambozvinzwa here zvinonzinga wani, "Gudo guru peta muswe vadiki vakutye"? Kupeta muswe here uku kana kuti kuvhurika kuchiita wani kuakweti kuku? Ndaisatoziva nyaya dzenyu. Ndaitobuda mudhanzi, ndapedza ndakatopinda mudhanzi, ndikaenda kuVIP kune vanhu kumbombera futi, ndikanochila nevanhu, ndikanomixa. Indandisinaenda unoimba ini wangu, ndandaenda kushow, and hazvina basa kuti ndakambo, I've stood on big stages, bro, I'm sharing, but hazvinditadzise kudzokera kudheni kunovhaibha nemaghetto youths angu, imafia rangu. Vamwe vacho takatokura navo, saka hazvindimise inini kuenda kana kushow yaVoltz. Inini mufeso wangu futi, ende ndakutobuda, ndakuenda padheni, ndapedza kuita party nevanhu. Promoter akatondikumbira kuti ndiri kukumbirawo uye pastage. Maybe aida kutorescua situation yekuti munhu ari kufanira kunge ari pastage ipapo atononoka, saka hapo otoona kuti ashewe variapo, oti ndokumbirawo. Ende inini handingarambe kusapota chinhu chaVoltz kana chako. Dai ndandiri kana kushow yako, ndikaonekwa napromoter kana munhu ari kumanager stage, ndakuenda kwandiri kuenda, onditi ndiri kumbirawo kuimba, handirambe. It's support. Zvakashatiko kutsigira umwe wako? Chii chakaipa paizvozvo? Inini wani kuenda pandati bho mudhara, ndiri kutoendawo ipapo, ndiri kusangana nemacyclone aungu uchitaura. Ndasangana nemacyclone, ndikatoposta vhidhiyo ndichireplya nyaya idzodzo, and I never mentioned your name, not one time. Ndakatoti, "A ah, vanhu vekuChitungwiza, ko pashatei?" 3 seconds ago tanichitandara tese wani musame dance. A few days ago taishuta video wani tese. Koma kunditema chii? Litoti daino ndodotofana. I'm actually, I apologize kuvanhu vekuChitungwiza because ndikutoona ndakaita dzungu, yange sitori nyaya yangu. Ndakatozvidzidzawo mangwana makuseni, ndakutoona kuti, oh no, pane imwe mota yakatobva ichitiza panapa ichitemwa nemabhodhoro, ende ndo mota idiwa. Ini ndakangobatikirawo panhu pasiripo nguva dzisiridzo, but I never mentioned you. You even posted me on your page, ndikauya ndikatokomenta zvakanaka ndichiti, "Ah, ndini kauyo," ndichisekerera. Vamwe vakatoreply vachiti, "You are funny." Hakusi kupusa, ndiri gudo guru, saka ndinopeta muswe. Dzidzawo kupeta muswe. Ndati ndikutsure, dzidza kupeta muswe. Handisi kuti usataure, handisi kuti zvauri kutaura hazvina musoro, zvine musoro umwe wangu, asi taura semunhu mukuru. You are a public figure. People listen to you, kids listen to you. Come on, excuse you. And then last but not least, woita kunge uda kundisimbisa, woita kunge uda kundidhisa, zvekuti mukutaura nyaya dzako nemuromo wako iwewo womene unototaura kuti, "Shewe, you are bigger than Hulengende," but uri kulaudha uchiti Hulengende anomisa vanhu vese. Wapedza kuti anomisa vanhu vese, utotaura kuti inini I'm bigger than him. Wapedza kudaro, uzotanga kuti kashewe kai kai. Uda kundirespecta here kana kuti uda kundidisrespect? Ndizive wazotaura ukati idzi inyaya dzemangoma, hadzipedzerwe nelabha, panobhurwa dhanzi. Saka iwewe kana uchifunga kuti ndiri ndonda, let's go tune for tune if you are better than Shewe. Ini ndinonzi Delroy Shewe, aka King Kong from 19 olong, independent candidate. Makatondiona ndichimasiya magroup, ndikatochimhanya ndega musati matombopinda nemamovie. Saka kana makaipa iwewe, kana alright, ngatichiti tune for tune. Inini handisi kuresponda, ndiri kutsura. Kana iwe ukafeela unge uda kuresponda kwandiri, ukada kuposta, ndizvo, but I suggest kuti respond tune for tune. Drop a tune, I'll drop a tune. Let's go tune for tune, you and Delroy Shewe and Shewe. Tozoti, do you want to respect me or disrespect me? I don't know what kind of talk that was, but I think to solve that issue, kana wakaipa zvisina kunetsana kana kudii, sezvandiri kukudzidzisa kuti zviitwe as the bigger man, let's go work for work. Ngatibuditsirane machuni. In studio ndinayo yangu ndega. I've got equipment, handibhuke. Saka izvezvi ndogona kutopinda ndorecord. I believe yako unayo futi. Hande tune for tune, ngatimbodairana nemangoma, ngatimboshanda nemangoma, kwete zvekuti you come and you troll me apa. I don't know you. I've done nothing wrong and I even call you in good faith futi. Uh-uh. Never went with the King Kong like that.